wantu panyaya pinda mdani tauti tipombe wakajeka panyaya kuti iyo mudzimai wako ndokupi unoda kwandakaita inini ndakarora kwakadohwata wakarora mamuti mauvhuni kangu neni wakasiyana mutuku ndakarora kwanzouya wakarora kwanhari haisi mhuri yakadohwata ese haisi vakasiyana nerudzi rwavo rwakasiyana zvipaviri kamunin'ina unogona kutotiti vakasiyana mutuku tototi hapana kugamba mukoma mukadzi handiti pane vakadzi vaviri zvikaita amai avo naamai avo avanogona kubereka mwana wavo kubereka mwana wanditi asi wavavo hawezosona baba vacho narume wavo anogona kuva ari tembo wevava ari nhari asi mwana wamai guru nemwana wamainini vakatoroora naye paya mukoma nemunin'ina panotonzi vatorana pokama imimi mukutaura kuti taura kuti ukama hwacho hwakamira sei nokuti mukangoti ndinhari naye togona kusiya nyaya mashure tichingoti wakaroora nyaduwa narurira akaita ukama hwacho pane madzimai angu anogona kuuya utsanangura kune vari kuti vanhu umbowo ndikonange vane t-shirt red mukusimudza roko kana mune zvakawanda zvamungangotibatsira nazvo munogona kuwe zita ndonzi chigahangu ipenya yacho toni mazira yangu inini pana mauvheni mukadzi wa mauvheni asi mwana kwakadohwata mukadzi wa mauvheni ngomu wangu inini asi mukadzi wake haasi mwana mwakadohwata asi amai vachina mukadzi vakazoroorwa kwakadohwata asi haasi mwana iko madona ndiombera kumapurazo ndokuno vabereki mukadzi wa aombera vanhu vakadohwata aombera vanhu vakadohwata kana mitupo yavo yakatosiyana uyu wati ndiye mukadzi wako saka uyu ndiye mwana wamakadohwata wezvuzvira kuti vakadohwata yenzou hauna ukama nemukadzi wamauvhini pamusoro handinotuti makenda kuferevheta maferevhetera ndikaita ndichitsvaga nawe ndakaenda kuuyo kumukadzi uyu kwaakabva mukadzi wamalvini uyo ndatete vako ndakasvika inini kuna asekuru akoyo asekuru ako akati malvini mukwasha wangu ndakati sei akati uyu mwana ohanzadzi nokuti zvakaita namai wakaroora malvini anamai achapo munomunin'ina ndo pane ukama abereki vachopo munomunin'ina vakabereka vana uyu ndiye akazoberekwa nahanzai nomwana wamai guru baba vake uyu akaona malvini ndipamukuru akadza murume watete ndizve ira ndizve aina nhakugamba nemukadzi wamalvini tatisi kuona malvini asi baba mukuru here avasi ndakatovaona ndotovachikorera ndaatezvara vangu vanombo wamuda kuba taurai muchidimbudidza mwana wangu ndosamanyanga chaiko ndokarapanga ukanakarwada nesitrangu chidananyaro hatina ukama nomunhu haatemerana kana rwavo ukama unoda kuti tinotemerana rwavo tichiigana but nouyu navo hatemerana kana rwavo airurefu kana ukama ukona namai hapana ukona mai kunyange uripo sururefu uripo ndokwana namai wacho taura koko ndikatisina umboka kwana bati hai ndikutana ukama navo uripo changamiro kuna namai vacho ndopane ukama vatutaura baba vangu chaivo
kupurangana kubvisana munyaya Ana mai vacho komunini. nokuti chokwadi achisve chakazoparara ende achiita kunorechiaoiika ikazotsvakurudzwa ikaonekwa kuti yechokwadi 2017. Kungoti foni andikatepa kuno mudhara wacho yasara kumba. Zvokuti kana muno nharo nyaya yakachividziwa youya vhidhiyo yachoisa. Nchitaura nomudhara wacho pachiganga. Musoro ida. Ndakutaura kuti chitenge kupikisa wakutaura. Ivo vaye kutaura kwavakuita nditi vanokama. Nevari kunzi amai vangu vachawa vakatachimina. Saka kutaura kwakuita nyaya nditi haatomboziva ukama hwedu. Saka ndikushamisika kuti vakuti ndizvo kuti dai varipo marvheni vacho anototaura kuti uyu mwana uyu hatina kumboita chimina. Julius. Unogara kavana. Ya mwana mwana. Mwana unika hapo ndio. Right. Then kuimbwa shao. Kwa. Zikutawa smara. Bana. Mitlokudo Julius ndinoziva kana pasina ukabatirika kuti uraba chiti kuti vanhu biko cheda. Nokuti dzimwe nguva Terere kuno kukanaya bere. zvimwe izvozvo zvinogona kubuda noruvengo kana kuita sei zvichibuda ipapo. Because uya kupura Junius ndomuziva uyu mwana mukoma wako saka handifuni kuti angaregereri kana pakaita chimina chiriko kaicho kuti chabva zvakudai hano tinongotera zvatera bereko yako muri changani chiita regai tasunungura ticharamba chimboita tsvagidzo dzedu dzekuti tinatsoona kuti zvoshuwa papasina ukama here hapana ukama here uripo zvichida bambonzwisa manzwa chinzi nyaya iri against ziso rangu pasi dzimwe dzinongouya nevanhu vachiti asi totakata tombozivheta kuti nyaya dzamuri kungotiunzira idzi makadzifambisa sei asi vanenge vachiti aiwa chitaita tsvagidzo dzedu tabvunza zvakadai adzimwe dzozorambika maamudari varidzi nyaya dzeshe vadi vauya vakuzvitaurira vari vega saka takati egai ndichaita futi tsvagidzo dzangu dzekuti nevarume ivava vatipota vachitiunzira nyaya tinoti ngavaite basa rakanaka because zvinotitanisha tiita kunge ndisiri kutsvagidza nyaya kuti ngadzirudai tiita nzvikuita dzekutsvaga asi dziri dzinouya nevanhu saka tiregererei asi regai tichaita chita tsvagidzo dzedu kusvika tanatsoona kuti hapana ukama zviri kunzvimbo